Uyu murume uyu ndiye kutanga kundifonera ndisina tatoviga munhu tatopedza zvese, akati uyai kuno kumunzwe nyaya yemwana wenyu wandaona akazvisungirira mumutumbu. Takatoenda tikafamba naye achida kuti nyaya yandakwanisa kuti ndikudaidzei ndichikungorohwa nehana nanhasi. Akandisekerera ari mumuti. Munoziva kuti pakazombopinda dare raMambo Mutasa vachitaura nyaya yavo, vanonzi iyeye na e, naChirara vakaenda vachinovheneka munhu kugotsi kwake. Mwana ari kuti ndakabaiwa kupi kugotsi, ndikatorwa ropa eko, ndakakanganiswa pfungwa dzangu, ndikasungirwa mumuti. Iye akasvika zvikanzi namambo, maimuvheneka maidei paari? Zvikanzi taida kuti tizive kuti ndiyani. Zvikanzi muchivheneka kugotsi here? Uyu Martin ari kutaura kuti vaindivheneka kugotsi vachida kuona pawatora napo ropa richikubuda here. Tikabva ipapo pazvese zviri kungoitika ndiye ari kutungamira pamberi. Kuoneka kwebhegi, bhegi ragara kwemakore akawanda, ndiye futi nyakutanga kutotifonera kuti bhegi renyu riri kunoku, uyai mutore bhegi renyu riri kuno. Iye ega ndiye ari kurwadzirwa baba. Mwanangu, nyangwe muzongware sei muende kupi nekupi, asi imi muchazoiripa isusu. Ehe. Oh. Dani nyape kunyora. Nyorera pasi. Ndisanyore kudini? Hatidi zvemabaibaiba. Iyo achazoiripa iyi. Inini ndoripa kumba kwedu ndototi unzai mombe. Toro bambo. Imwe mungakhale kupoka nine pano mapokana nini? Eh? Khalo pasi nenge wainango. Wana baba nana mai makadini? Tinofara zvedu. Kumba kwamunobva kuri seiwo? Aiwa, kuchakanaka. Tinozvitenda nhai. Eh, ndinonziwo madzibaba handiti ka? Tinoshanda tiri pamwe chete navamadura nguo, ndizvo ka? Ehe, inini handitangi kubvunza mubudirwi, ndinotsvaga dare rangu sezvariri. Mubudirwi ozotaura nyaya yani yake. Nyaya yamafambira inyaya diki diki, asi inyaya hombe. Nyaya dzekutandirana mhosva dzinonzi ngozi, nhau dzekubatirana zvikwambo zvakare. Zvaizvozvo ndikatarisa kuti ngozi yakaparwa nevari pano apa, ndinoiona isina kuparwa nevari pano, asi dzimba dzevakapara ngozi ndidzo dziri papi? Dziri pano. Tiri kunzwisisana? Dzimba dzevakapara kana kuti imba yavakapara ngozi iri papi? Iri pano. But ruoko rwakapara ngozi ndikaritarisa panapa ndorishaiwa. Tiri kunzwisisana ipapo? Saka ndiri kuti ndoda kuti muterese dare renyu parinotangira neparinodini, parinoperera. Zvakadaro tiri kutarisa nhau yekuti kana ngozi ichinge yauya mumusha, tine nhau yekunongedzana, nhau yekusaenda kunowirirana. Toenda kunonongedzana zvakare ipapo nenyaya yekuti ngozi yauya yatenderera mumusha. Haa, pamwe ndinhingi akazviita, haa, pamwe ndinhingi akazviita, haa, pamwe isu hatisiri isu. Toenda kunorambirana, asi chokwadi chichiziva kuti ichi ndo pachiri ichi. Tiri kuwirirana here ipapo? Nhasi chakuunganidzai ndiwo kubudirwa kwomunhu, asi tisingatarisi kuti nhasi munhu wabudirwa ndowokutanga. Kubva kumashure uko kune nhoroondo nedzimwe nyaya dziripi dziriko dzainga asingabudi pachena, dzaitorambika. Asi nhasi uno tinogona kuzounganidzwa nemunhu waakuenda kunobudirwa achiita sekuti nhasi ini ndakaurayiwa, asi imba yakandiuraya vamwe vacho vari papi? Imba iyoyo vamwe vacho vari pano. Ndo nyaya yatiri kufambira nezvayo, ndizvo ka? Ndo nyaya yatiinayo nhai ka? Saka hatikwanisi kutanga taenda kunopokana isusu takagara pano tisati tanzwa pari kutangira nyaya nepairi kudini nepairi kuperera. Nyaya yedu iri kutaura kuti kumadzibaba enyu kune nhau iriko, kumadzibaba edu kune nhau dziripi dziriko. So kana kune nhau dziriko, isu sevana hatigoni kudziramba kana kudzipikisa. Ngatichidzibvuma nekudzidaira, toona kuti dzinogadziriswa sei tapinda mudare. Ndokumira kwedare renyu, mamiriro arakadini arakaita. Tiri kuwirirana here ipapo vabereki? Marasika papi? Pane nkhani, pane nkhani iripo. Hey, yemani. Hamutauri. Dare ranyu riri kuronga kuti Dare renyu riri kutaura kuti tibvisiseni, ndizvo ka? Muri bwindo? Tiri bwino. Namfadi kukumusani bzangu asi ndakukumusani. Ndibzo? Agora mabwera pano. Zvamabwera pano pane nkhani iripo yekupumhana sha? Yeah. Eh? Yeah. Zvapane nkhani yekupumhana iri Pane nkhani yakupumhana panepa. Mudakhala dali. Hanzi pane nyaya yekupumhana makagara kudai so. Iripo. Asi nkhani dzamaita yekupumhana paita muntu akudya ntsima. Paita muzimu. Hanzi Wangu nyaya yamaita kwete. yekupumhana pane hwani ari kudya sadza, pane hwani wemuzimu. Eh? Asi pane nkhani yakuti pane kudya sadza nemuzimu. Asi paita Muzimu waronga kuti ine pano dandiuraya. Eh? Asi wekudya ntsima ari kubziramba zvimwezvi. Rambani. Rambani. Chokwadi. Asi tine pankhani iripo wanangu. Asi nyaya iripo wanangu. Reka ndikuuze. Yandikutaurirei. Pankhani imwe yakupumhana. Panyaya Ari yekupumhana. kuronga kuti ine pano udandiuraya muntu ari kubuda ndizvo. Ari kutaura kuti Ari kutaura kuti ine handina kukuuraya ba munhu ndizvo. Ndizvo. Pakukhala kwanu pakugara kwenyu. ndizvo. Mana. Nyaya munoidziwa here iri kutaurwa nemuzimu? Handizi. Chendinoziva ndechekuti ndichataura chendinoziva mambo tifambe because ndiri kubatanidza mashoko. Eh? Handizi. Nyatoti Patrick. Patrick Munyaradzi Nyatoti. Tangwiranyi muzimu wazokunongedza. Asi pane nyaya yekuti muzimu wazokunongedza. Munondidziwa? Munondiziva here? Inini munondidziwa? Eh, ndikuziwi. Hamundidziwi. Handikuziwi. Kutokumbana kapano. Takumbana pano. Ini ndinotaura zvinodekedza. Ndinotaura zvina pchomwesi. Hanzi ndinotaura zvinonakidza, ndinotaura zvinogumbura. Handiti? Ndaona anongedzwa mwanangu. Ndaona wanongedzwa mwanangu. Ndizvo. Eh, wandinongedza uyu. Ndaona bzawanongedza ndaona uchipumhiwa kuti udandiuraya iwewe. Hanzi ndaona wanongedzwa, ndaona Ndaona iwewe uchibvi mafiro andakaita una madziwa iwewe. Hanzi ndaona mafiro andakaita uno maziva. Eh? Ndozvinotaurika asi handizvo. Ah ah, kuna asati ndatiramba. Eh, Ndibzo here kana kuti kwete? ndizvo zvaari kutaura. Ndizvo chaizvo. Ha? Ndizvo zvaari kutaura. Ndida kuuyeko. Maindisvikira zuva ridacheka nyika ndingadari. Kubwera kwangu ndinabwera semhonda. Wangu nkhani iri kutaurwa yauidzi. Handizi. Tangweranyi. Tangweranyi uye ari kukupumha. Handisati ndamubvunza. Ehe. Ndikuda iwewe. Ehe. Ari kundipumha. Mushure mekumubatsira ndopane nyaya yangu. Ndimakaona munhu. Eh, Simubvunzwa. Desculpa, ha. Ndine weneyu. Mbani ambondinongedzera kuti mabwera uyu ndiye akupumhiwa uyu ari. Eh? Ndiani andiudza? Hapana. Hani ndikukuudza nindekhe. Tangweranyi uyu ari kukupumha iwe. Ndizvozvo. Ngemhosva iye ari kundipumha. Ini ndakamubatsira. Udamubatsira nekuona akafa here udaona datiti. Ndakatomubatsira kuona akafa kwakudza wani. Ye? Ndopane nyaya yangu. Adauraiwa nani? Handitozivi. Iwe ndiwe udaona adafa. Eh. Asi iye ari kudzahwirira achiti iwe ndiwe akandiuraya. Haasi kuti akazotaura kuti waiendepi waibvepi. Wakandibatsira kundizvuzvurudza, ndo mashoko ake. Ah, uripo pakuuraya zvekana ari kuti wakandizvuzvurudza. Ndo zvaakanga ari kutaura ka pakuzoti kuzvuzvurudza pa wakutotaura kuti ndakamuuraya. Eh. Ini ndisina kumuuraya. Tangwera nyipi iwepo dziri kubuda kuti iwepo ndio uda ndiuraya. Tangwera kuti ungabviwepo uda ndizvuzvurudza kukubata mwendo. Eh? Ungapatiwe mwendo wozvuzvurudza munhu ndo zvaari kutaura? Iye ndo zvaari kutaura. Achiti adauraiwa nani? Kana iye uri kubviwe ndoda mudhonza. Pane vanhu vakawanda. Hapa tone vanhu vaka itori dare guru. Roda kutonyatsa kuvhenekwa ndozvetatobudira panapa kuti nyaya yoda kutojeka because takatobva mujeri. Nenyaya iyi. Saka inyaya yoda kutovhenekwa zvakasimba. Ah, yema, ah. Hakuna norowa umwe ba. Chimboyema. Chimbozorora. Kuda kutonyatsa kuverifaiwa munhu iye haasi haasi mufi bo. Haasi Martin bo. Chimboyema. Nepano asati ndabvunza kuba. Ndichine vamwe. Ndi muchine ini. Ine ine pano ndikuda kuti tirongerane ndizvo. Ndizvozvo. Haisi mhosva ba. Kana wakatomangiwa wakatomangiwa zvakadarika. Handizvo? Nkhani yekuti wepo udadza mudzudzuru uda uda mudzudzurudza bzo muri kutaura bzo. Uda muona datitini. Ndakamuona akazvisunga ari mudenga. Nemuti. Nemuti. Endo bva titini. Pandatodaidza uya ndakadaidza. Nditoripo ipo papo. Handatombofamba futi kuenda kure. Eh. Amatiti. Patazotofonera sabhuku takazotoungana ipo papo. Patazofonera sabhuku sabhuku akati hayako. Ai amene kuti muda kuti ndipe nhoroondo yacho yese iri kana kuti. Ndati ndobva bvatitini. Rechimangwana patatoenda kumba patatomusiya. Rechimangwana ndopetakazouya ndakazotosvika munhu atodzikiswa. Pakazouya mapurisa ndakatosvika munhu atodzikiswa. Ndakutongotorwa statement waibvepo waende vakazotanga kudaidzani. Patatogara because nyaya inge ya 2022. Ibvazve. Ini mvunzo wangu mwana mwana hauna kukura. Mvunzo wangu mudiki diki hauna kukura. Ndibzo mwanangu. Si mvunzo wangu uri kuti iwepo paikudzaona uyu adzimanga adzimangirira ndibzo. Ndizvo. Pamakazoona uya azvisungirira. Wakari kubuda kuponi iwe. Manga muchibva kupi? Ndaa ndichitobva pane umwe musha pasekuru wangu panozi pakomboni Uchienda. ndichienda kumba Kuda muona adadzimanga munjira musango. munzira. In fact kwaka nzira ikoko yakaita kuti kune highway kune imwe nzira inodimbudzira inodimbudzira yacho yandakasensa iyoyo ndoyanga ndoyanga akazvisunga Munjira imo. munzira imomo inside menzira kuti ungoti muti uri apa padhuze nepane kapepa papo ndo ndo papane nzira yacho. Ndozvendatsanangura wani. Yemani. Yemani. Ndineweneyi. Eh. Si angaronge byekunama ini basi ndiri kubzviona. Yes. Angaronge bzvipurondo ini ndiri kuzviona. Exactly. Tangwe ndadza kubvunza kuti tangwe ranyi uri kunongedzweyo kuti wakandiuraya. Tangwe nekuti akati iwepo uda ndizvidzvirudza. Zvikuronga kuti pane wada muuraya. Iwepo wanga uripo. So iwepo ndoda dzosara uchiita basa rekumangirira here kana kuti. Ndipo pane nyaya yangu nemubvunzo wangu. Handiti ka? Mavanzwisisi. Handisopazizwisisa. Zvanzi wese ari kukunongedzerai kuti makandiuraya. Ndope ndiri kutouyawo kuna mambo kuti sei uyu anondipa mhosva. Saka zvikureva Ndakamubatsira. here- Mira izvi. Eh. Zvikureva here kuti iye ari kuti anzi makazondizvuzvurudza. Saka paunzi pane wakauraya imi vamazosara vamaita plan yekumusungirira. Ndope ndiri kuramba kuti ini handina chendakamuita ba. Ndakamuona, mhosva yangu ngekumuona. Ndoudza wani. Unless kuona itori mhaka. Ndinoibvuma pamberi Ah, pedare. mwanangu, teteka. Ndizvo. Ine pano handimanikidzi munhu. Ndo chokwadi. Ndinobvima dura nguwa handiti. Ndizvozvo. Chamaramba mune maramba. Ndizvozvo, handiti? ndizvozvo. Asi ndakuudzani basi. Ndizvo ka. Ndizvozvo. Thangwe rangu riri kuti inde. Iwepo kuramba kuti hauna mhosva basi mhosva ndiri kuiona. Handiti. So mhosva yandiri kuda kutsvaka kuti ndeyekuti iye ndiwe here uda uraya munhu uyu kana kuti iwe udadza pagariwa mari yekuti udza udzamumangirire mumuti. Handina. Handina chendakapara kana chendakabhadharwa kana kuti chendaka changu inini ndati kumuona kwakudza wani. Ndiyo mhaka yangu inini. Brigado. Si Tangweranyi ari kudzauya achikupumha iwe kana usina mhosva naye. Ndozvendiri kutouyawo kuna mambo. Ndonyaya ndatourira kuna mambo kuti sei uyu haasiri Martin ba. Martin ndinoziva ndina chendakamuita ba. Ndosaka ndauya pana mambo ka. Eh, musaderi pamaipi. Imweni muri wani wacho? Mukadzi wangu. Ah, ah nganyarare. Eh. Muri mensere pa pakaitika izvo. Imwe mbuya. Nemwamuna wanu akabuda pamuyi ndibzo. Apotana paseri pakati ndikuenda konya ko akafika kumweko achinyenga mukadzi umwe. Akadzabvi andinyenga kumweko. Munoti nkhabe nekuti ndanga ndinaye pano. Imimi imimi imbonyararani handibzere. Nkhani ndiye uyu. Nyarara ndipindurane naye. Ndibzere. Nkhani ndiye uyu. Uyu ndiye andiri kuda kutaura naye. Imwepo mamuri mese paadafamba pachiona munthu uyo adzafa munjira. Pakhalipombo. So thangwe ranyu uri kubziramba. Ndoda kuti mwana wangu abude kana zvichiita. Ayo, maybe musa musadeire zvisizvo ba. Mwana uponi futi. Enderei mberi nedare. Dare muri kupindurana neni inini. Ah ah. Ibvani zve mubve zvenandi wanangu. Ine pano handiti ndiri kubvunzana neiwe. Eh. Ndinoina ngwere wandapomere. Handiti ndanongedze. Desculpa mano. Cara, desculpa. Ha. Eh. Ndinoda kuziva kuti ndikubatsire sei. Ehe. Handibve. Ndizvozvo. Iwepo kana uda kubatsirika batsirika. Handiti Nanhasi. hadzina basa ba. Mhosva inoenda pamunhu futi. Ndibzo. Inoenda apo era. Haiendi apo. Haiendi pamuti handiti. Inoenda pamunhu. Unadziva here kuti munthu ungamuone futi akafa apo. Ungangopfure bzako. Uribe kana chawamuita. Asi unodziva kuti ukadzaenda kweneko usina chawataurapo anouya futi. Ndizvozvo. Unozviziva? Ehe. Anouya achiti Wakandisiyawo. haisi ngozi. Inonga itozi ingozi. Ingozi? Eh. Saka bzidafanana nezvinthu zvandiri kuda kuedza kutaura newe. Ai, Kuti thangweranyi mweya uyu uri kukutera. Eh. Handitika? Ngatiinde hedu mberi. Ngatisa imwepo mungaite unga mungandiendere unongashenjera nangasuwa. Ah ah, handipoba. Ndiri pekuti handifani kubvuma ba zvendisoziwa ba. Nampodi kubvuma. Eh. Inini ndati thangweranyi. Munadudzira vanatangwera Mzimu uyu wakudzatera ivepo. Kuramba ari kungokutera kuti wakandiuraya. Handitoziwa. Handisati ndabvunzana nemuzimu wenyu ba. Maona pamafika mandiona mandiona ndichitaura nemuzimu wenyu. Nada. Mangochinga muzara chete hamuna kutaura ba. Brigada. Hani maona ndikubatshira inangu. Ndipo shindi ndipo shindadzabuyerera kuti ndidziwe kuti thangwera nyiwepo. Muna karea. Mune ubale here ipapo? Vanhu mune ushamwari. Nani? Niwe niwe. Ah, tina ushamwari. Mulibe ubale. Hatina ushamwari. Ulibe usawira. Apatomborina ba. Sithangwera nyimzi. Uye adzabudika kumba kwake kuya kodzakupumha iwe. Ndoparundirwadza zvekuti inini anga ashora mudzimu wangu here inini ndamubatsira. Ndosaka ndadzokera kudare ramambo kuti mambo wee handina chendinoziwa bei. Munhu uyu mufi here uri kubuda? Because mufi ndinoziva ndakaona ka. Handina chendakamutadzira. Ndosaka ndauya pano. Ndozvida kutonzverwa izvozvo chokwadi. Ndochetatowurira panapa. Saka idare rinoda kutonyatsaonzverwa. Nanhasi. Eh, vabereki pamusoro iyi ini handisi kukuti bvumai zvandotaura handiti ka ndoda kuti mutereresese dare renyu kwarinoenda nekwarinoperera nhasi munogona kusumudza maoko amen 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 handiti ka asi mangwana nyaya ikasafamba zvakanaka inozvimbira kwamuri kana kuzvimbira ivava pakufamba kwenyaya dzipi idzo dzidzi Chiremba. Ndazvibva pang'ono. Si. Iwe ndabva zvauri kutaura. Nditaurirewo tibve. Ndakabva kubasa. Ine 2022 ndichienda kunobatsirwa kwachirara ndichisvika chirara asipo ari kwamakunika ndobva ndagara ndagara ipapo ndakazotorwa ndikaenda kugomo ndasvika kugomo ndobva ndauraiwa ndakatorwa ropa ndatorwa ropa uyu akandiona uyu ndiri mumuti asi ndakamutarisa ndobva ndamusekerera saka ndonzwa ndakamusekererei Aiwa zveshamwari, wauya mudare iwewe wabvunzwa zvakanaka, wakatorwa ukaurayiwa. Eh. Wakaurayiwa nani vasina mazita here? Ndati ndakauraiwa nafambi Nani futi? nawilliam Nani futi? timburwa mira nditaure usandiendere ndini ndakauraiwa Eh, Iyo ndati fambi nani? nakorenzi Eh, naruka Eh. nawilliam eh, wazvizwa sure. Vanhu vacho Wazvizwa? ivavo vari panapa here? awapo Sei vasina? narento ndini ndaida wadaidza ndini ndaida wadaidza uyu ndiye akamhangara Inzwa zveshamwari. Iwe wakaurayiwa vanhu ava vakakuuraya include uyu. Vaifanira kunge vanhu vaiva varipi? Vari padare. handisiri ndine mvumo yekuwadaidza Vaifanira kunge vari padare. handisi ndine mvumo yekuwadaidza Vanofanira kuwadaidza, vanofanira kuwadaidza Handisirini. vauye mudare. ndine mvumo Vonongedzwa kuti iwe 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 uri mhosva. uyu haana ari pana akataurira here kuti ndasekererwa namate haana here fambai ndima handichadzoki mukadzi wangu ishirikadzi wena wangu inherera Sawira. Hey. Imbodzika mashu. Inini ndini ndakubvunza kuti utaure nyaya. Hazvinzwa, Handiti. Ah, ndakunzwa fambai ndima uri kufamba Ndini ndaita kuti utaure Urikufamba nyaya hako. yako. So imwepo handeni pamwe pamwe basi tizvo tinasvika handiti Eh. Pang'ono pang'ono mvura yamvumbi. agora ine pandida kubvisisa kuti iwepo na uyu una mafara aponi kuti udzatere uyu ndizvo ka inini akandiona mumuti asi muti handinozvisunga ndiani akada kusunga ndiye here? ndakasungirirwa ndapedza kuurayiwa ndopandakasungirirwa mumuti Ah. ndomandakasungirirwa uyu uyu uri kudenyi kwaari uyu Uyu. akakuitei Ndakamusekerera kuti zvidini ndopandikuda akakuitei nyaya yangu akaizwa uyu asi haana kuti aparurama hapana chiri kurasa wanga usipo iwewe wazwa mhere wakainzwa ndakachema Saka ona sawira, tikuda kuita isu toda kuita zvinhu zvobatika tichikuronda futi. Isu Ndoo nhasi, zvandinotaura. Uyu kune uyu Ndapedza. haibudise ngozi. iwe iwe chimbo yemani marudzi tinzwi akasiyana yemani tinzwi ndatine ndati pano ndakaurayiwa handiti ka uyu akanga aripo uyu ada kuitei akanga aripo uyu pawakauraiwa uyu akanga aripo asi kutaura chokwadi uyu akatya uyu haana kundibata asi bvaita sekuti akaenda uko vaadzodzoka hana yake yaimurova wakauraiwa neuyu here udauraiwa nani pandakauraiwa anga aripo uyu Oh, anga asi hana yake yakarova uyu haana chaakandibata uyu asi ndakazomusekera kuti une shuwa here uchisiyawo ndichiuraiwa kadini kuchema kuridza mhere ndonyaya iripo ndonyaya iripo akandipindura chete kuti hehe ndakamusekerera handina mhosva naye ndini ndinomuchenura Haumanyi kumuchenura Sawira. chimbonyarara iwe mbonyarara ndati akadaira mhosva nandimwe vanhu vanodya ntsima akadaira mhosva chimbonyarara sawira vantu weposo pakafa nkama yenyu yakadzvimangirira munjira mutengo Paikafa amai enyu akazvisungirira murodhi here kana kuti musango? Maiwe musango chaimo pakati pesango. Kuseri kwatinobva Hakusi kwatinobva kwatobva, kudombotinhira kwaakaenda kuitira izvi kusahumani hondevhali ko iwepo uri wekupi iwe Ndiri kwahondi avo vanokhala kupi anogara kudombo rutinhiro saka nkhani yenyu iri kuphatana kupi wekwahonde nekuruti ndakafira kwahondi iwepo chimbonyarara zviri kuphatana papi nyeke uyu ka nzverei munhu uyu ari kunyepera kuti ndimartin Ah, ah. shoko rangu Ndazvibva izvi. Eh, Inini shoko rangu roti ndini nakumubatsira Iwe, chitsvaga kumuona Martin. Ah, amen. Ngatsvage Martin. Chimbowatama. Ngatsvage Martin. Zvakanaka. Iyo chimbowatama. Handibzvezvi. Ndikuda imimi vanhu Gara pasi, weposo usataura mega nyaya mega. uchatakura nani Handiti. iwewe kukumera? Mudzi- Inini Muzimu uyu mbomirani nezvavo. Usandienderere mberi sahwira, gara pasi. Gara titaurirane. Haina andigari pasi, handidi zvinhu zvemanga manga. Saka uti ndiri kunyepa? Aiwa, ini haunitauri uchindinongedza. Ini ndiri kutaura nyaya Kunyepa here? hondo. Kana nyaya iri nyaya, ngaimire senyaya. Saka ngaende kuno ndibude pamwana wake zvazvo. Ndova zvotoda. Ndibude pamwana wake. Izvozvo izvo. Ndibude pamwana wake. Uchikwanisa iwewe wakaurayiwa, uda Ndakutobuda pamwana ipapa. wako. Ndakutobuda ipapa. Ah, inini ndiri Pedza sahwira. kumirira uyu, asi Pedza kuchenura, sahwira. but nyaya iyi Sahwira, ndichiita pedza, ndoita dare, sei? haina kuchena nyaya iyi, haina kuchena. Ndoita sei sahwira? Ndavhara nyaya. Ndoita sei Hapana sahwira? kuda kobuda kumwana baba. Ndoita Nyaya sei sai kupedza dare. Ndakubuda Ndore ndaurira pamwana pamambo. Iwe shamwari, kana uri wakatadza, nyaya ngaibude kumwana wako. Ngaibude. Ngaibude kumwana wake. Ndakubuda handisi mate. Ngaibude kumwana wako. Ndakuenda ipapa. Mangwana kana nhasi touya mudare futi chiti mwana wako abude. Ndakuenda kwaari. Pamusoro madzibaba. Ngawauye. Madzibaba. Awo ngawauye. Nditaure shomana. Nditendere kutaura. Ndachena. Ndakuenda ipapa. Handisi kupa vanhu Ndakuenda zvekutaura. ipapa. Pamusoro iyi. Handisi kupa Ndakuenda vanhu ipapa. pamusoro iyi. Chimbonyararai tinzwe. Handisi kupa vanhu zvekutaura. Asi kubva pakutanga pakufa kwakaita mwana wedu, uyu murume uyu ndiye kutanga kundifonera. Ndisina tatoviga munhu, tatopedza zvese. Akati uyai kuno munzwe nyaya yemwana wenyu wandaona akazvisungirira mumuti umu. Takatoenda tikafamba naye achida kuti nyaya yandakwanisa kuti ndikudaidzei ndichikungorohwa nehana nanhasi. Akandisekerera ari mumuti. Munoziva kuti pakazombopinda dare raMambo Mutasa vachitaura nyaya yavo, vanonzi iyeye na naChirara vakaenda vachinovheneka munhu kugotsi kwake. Mwana ari kuti ndakabayiwa kupi? Kugotsi, ndikatorwa ropa eko, ndakakanganiswa pfungwa dzangu, ndikasungirwa mumuti. Iye akasvika zvikanzi namambo, "Maimuvheneka maidei paari?" Zvikanzi taida kuti tizive kuti ndiani. Zvikanzi muchivheneka kugotsi here? Uyu Martin ari kutaura kuti vaindivheneka kugotsi vachida kuona kuti pawatora napo ropa richikubuda here. Tikabva ipapo, pazvese zviri kungoitika ndiye ari kutungamira pamberi. Kuoneka kwebhegi, bhegi ragara kwemakore akawanda, ndiye futi nyakutanga kutotifonera kuti bhegi renyu riri kunoku, uyai mutore bhegi renyu riri kuno. Iye ega ndiye ari kungotresa. Endi pakamboenda vanhu vaishandisa VaChiremba, ndokumba kuti nyaya yenyonga izorebe hayo, ndambowana mhinduro dziri kuda mukati umu. Mhinduro dziri kuda mukati umu ndedzekuti, miraizve, mhinduro dziri kuda mukati umu i2, kuti uyu ane mhosva here pakufa kweuyu? Brigade. Then ichi2 ndeyekuti uyu mudzimu zveshuwa here kati ari kunyepera? Ndofa kuti ndo zviri kuda mukati umu, saka mukandipindura ipapo. Tetekani mubve waMutasa. Ibvani shumba. Mudzimu apa uripa. Mazvibvaka. Tei kuti pose. Tibzoka. Mudzimu iri apa, ngozi kana ichiuya inoda kuti isikatudzwe, itaure chaizvo chaizvo, handiti? Uyu mhosva ndinomupasa, uyu anayo, ndini ndiri kutaura madura nguo. Mazvibva? Mhosva yandinokupasa iwewe ndeyekuti iwewe ndiwe wakaona munhu ari mumuti, asi iwewe ndiwe uri kudziva mafiro aakaita iwewe. Ita kuti Katatu ka4 handizivi mafiro akeba. Chendakaona kumuona chete, chendinoziva kumuona chete akazvisunga. Ehe, wadamuona ka? Ehe. Kudadzamuona uri kuitei iwewe? Ndichitopfuura. Awagoni kuziva bado, hamuna kuona nzira here baba Machika? Hapana baba. Kapathway iripo, hawagoni kuzviziva ba. Kana wakafonera sabhuku weko kana anyone wekudhuze. Pasango pekuti takatotya kuti Ingawa ndataura kuti kune highway, kune nzira inodimburira. Iye anga ari munzira inodimburira. Mirai, mirai maiyo, mirai maiyo, musakanganise mhepo yemufi ba padare rake. Imimi makataura kuti mirai, mirai, excuse me, makataura kuti manga makatakura danda Hapana zviri musango kuronzwa imomo, ba. handitika? Danda racho ndakaritsvaga ina handina kuriona, and pasango and distance yakatravhela makilometers kubva kumba kwaunogara tichienda pakati pesango. Mirai, mirai ndipedzise mene. Samachika. Hamuzii zvekwahonde baba, saka Vabereki, panapa nyaya mukati mudhoma yatongora. Samachika uri kufungira kuti pamwe wakati waona munhu, pamwe une chekuita. Ndo zvatabudira mudare muno, ndo zvandakaurira nenyaya kudai. Tinyararirei panapa, tita zvinhu zvakadini. Ambuya chipo, chimonyararai. Vakuru vangu muripo, madzibaba muripo, nemi inini mudzimu wandinogarira nhasi wandakabata Ngaubude futi. Handisi hama dzevanhu ava. Handisi hama yevanhu ava. Ndichambokutsanangurirai padoko. Then ndine zvandiri kuda kukumbira. Mbuya, Hatina chetoda kuzwa. Mbomira chete. Mbuya imimi munenge muri kudziwa zvakaita murume wenyu. Kutorwadzirwa madzibaba. Kurwadziwa. Panapa muiko nditonga. Ndakandikuudzeni. Chimbonyararai amai. Imimi manga mune murume wenyu here paakaona uyu achifa? Saka tangwiranyi imimi muri kuita nharo imimi. Muri kuita kunge makaenda muchibatsirana kumuvhara. Aiwa ndati makabatsirana. Muri kuziva mafira akaita. Makamisa makamisa kubhizi yari here? Hatina chinhu beisu. Saka sei muri kuita nharo dzenyu? Dai muri kutsvaga kuti mwamuna yenyu anobatsirika sei? Ko nkhonde yekuti iyeye kuti adzamuone musango akadzamuona senyi musango ega ega. Ndindakatovatuma kuti mundiunzire huni. Ho, imimi ndimi manga mauraya munhu kuti Ndindakatoati enda muno Ah, ilong story. Ilong story tingavuya hedu isiyo ba. Asi otherwise Chimbodzika mani. Dzika mai. Tangiranyi imimi. Kutorwadziwa so. Ari kuvharira murume wake chi. Kurwadzirwa mari handida kutaurai mari dzakabuda. Saka tobvuma nyaya isi yedu ba ngekumuona. Ngatibatsire pamuromo. Ini ndaitoresa zvitupa pandandiri ndiri kutoresa zvitupa chaita ndikwane munyaya iyi nhasi wachida chitupa Yes, kana anetsa munosimuka. chakaramba kutoresei zvitupa. Ava vanogara kunharaunda kwangu ava. Inini ndini chiyaweko, ndiri youth chairman. Ndakabva ndati ndapedza awa chitupa charamba, wakatombochema wanditsanangurira zvawo zvazviri kuwanetsa. Ndibva ndandozokubatsirai mangwana, ngatipinde munzira taakuenda. Tichiti dzike dzika uchinditsanangurira nyaya yako, ndakazowati ini ndaakutenane apa, ndoda kuenda kumusha weawa kumwana wavo wakaigwa nezuro. Handina kubatikira basa saka ndafunga kuti ndipfuure nepi nepo ndichivatandadza ndichienda kumba kwangu. Ava vanotogara chinhambwe. Ava vakabva vati, "Ah, kuti maakupinda nenzira iyi, regai ndipindewo neko." But tese kwataienda kwakati rebei. Ndakafamba nawo, ndobva tafamba nevamwe vanhu two. Tasvika pamunda pewamwe vanhu, ndakavhunirwa magwere 5 inini 2022. Tasvika pamba pambuya mami nambuya waripi, mbuya Machika awa ndo mai wemufi ava. Vakatanga kutitsanangurira nyaya. Ndakagara mudhuze nemoto ndichigocha magwere, asi ndisati ndasvika pamba pawo mumwiri mangu makati zharara. Ndobva ndati kune uzhu ndiri kutomutsanangurira, hameno zviri kuita chii mwiri wangu, zvekuti inini ndiri kufungidzira kuti pamwe mukatibatsira imimi, sinzi muchiona zviri kumhepo, pamwe tinogona kuchinja mhepo iyi. Nokuti inini chokwadi chekuti munhu uyu akabudirwa first day ndinozvitenda nei zvandidaro. So ini ndakabva ndasiya, bva tapinda mumba mambuya ava, takugocha magwere. Mbuya ava vakatanga kuda kutitsanangurira nyaya yekuti zvainge zvafamba sei kwakafira mwana wavo kwaHonda. Vachitsanangura nyaya yavo iyi yaibva mutsoka dzangu ichipinda musoro, zvoti ndanga ndakutonga munhu adodi adodai. Ndakabva ndanyaradza mbuya ava, "Nyararai, musasataure nyaya yenyu ba, hameno zvairi kundiita." Ava vakabva vati, "Ndo zvairi kundiitawo." Ndobva ndati, "Saka todii?" Kwainga tisimuke tiende. Inini ndandatobva pasaidi pemoto ndapa stubhu, ndakabva ndangoti kwaku, kobva ndatomira. Ndamira, uyo akabva abudirwa zvaakataura. Inini hapana hangu chandakazozwa ba. Ndakabva ndabuda kunze, ndobva ndanorara nedumbu nokuti mhepo iyi zvakanonoka kundiperera. Ndakaenda kumba kwangu ndikarara, zvirungondidaro nekuya handina. Saka inini ndiri kuda kuti kune vanewo havo maziso emweya, chititsvagiraiwo kuti chii chakonzera kuti zvizosvike pazvasvika apa. Kana pasina dambudziko, zvechii chakamboitika kuti pazouye zvese izvi? And isusu takudonyatsozvitarisa, tiri kunetsana hedu pamhene mhene patiri kunetsana nemufi uyu. Cheremu pamunobvunza kuti vamwe vacho varipi nhasi panapo, wakatombosvika bhegi riri kwariri remufi uyu rakazobuda. Bhegi ndo rakatanga kutaura riri kwaishesa humani. Saka isusu tiri kuda kumbonyatsoziva kuti saka chii, ndo pane nyaya yedu, ndokusaka tauya kune vane maziso. Mama, maita zvakanaka mataura. Ava vacho vari kubudirwa nemufi chii nechii? Hapana ukama. Hapana ukama. Imimi nevana hapana ukama. Hatina ukama. Kungobatwa handiti ka kuri kuitika ka. Right. Munhu kana akaurayiwa handiti ka ndoda kubatsira ipapo. Munhu kana akaurayiwa mukafamba pane munhu akaurayiwa handiti ka munhu akaurayiwa ukasanomutaura wasvika ndione chi une mhosva. Saka kutaura waona munhu kwakadini kwakanaka. Zvino kuona kwamakaita kana kuti kusvika kufamba kwamakaita manga muchiita sekuti muri kutofamba henyu muchitoenda kunoona kuti mufi waka unobata maoko ndizvo asi makanga matoita sekuti makatonopfekwa nemhepo yemufi iri kuda kutsvaga painoda kuti igare kuti itaure nyaya yani yake. Saka paari kutaura hatisi kupokana kuti ari kutaura haasiriye kana kuti chii. Tinoda chiri chii chokwadi chisiri kuti imimi munokakavadzana kana kuti munozoita sekudini kana kuti nge muri kutungamira. Aa, tinoda kuti vemweya nevanoona vaverify nyaya iyi kuti yakawamba papi ichiperera papi, uyezve munofanira kuita sei imimi nokuti muri Ndosaka watorwa. ndanyaradza zvese izvi kuti tiri kuda kubatsirika. Tangura inini pane mubvunzo wangu. Ndiri kutaura neuyu ndiye nyakuona mufi. Ko uyu nkaramba iyi daona mufi. Tangura nyaya ari kuita ngana mboro. Ndini ndega ndiri kudaira here? Tese tiri kudaira panapa. Ini ndega. Ah, imi ndiri kurongedzana. Wakuru Kutoti ndondinanga ini. kurwadziwa nedambudziko rapinda mumba. Two Pane weeks kurwadziwa nedambudziko rapinda mumba ka iwe wabatsira. Chinzwai baba. Nyaya iri kutaurika zvakanaka handiti ka? Ndizvozvo. Mauya mudare handiti ka? Murikuda kubatsirwa handiti ka? Ehe. Icho chamboita kuti mufi wacho afe handiti ka? Chiripo handiti ka? Chiripo chakatogara kumba kwevanhu kwafiwa kwacho handiti ka? Chaita kuti nhasi uno muuye imi muchinongedzwa nemufi chiripo futi handiti ka? Saka zvachiripo chaita kuti muzobatanidzwe veukama nevasiri veukama kuti mugadzire nyaya yemufi ka. Inhau yekuti ari kuda kuzvichenura kubva kwese kune vanhu vakamuona nevasina kumuona handiti ka? Nevamubata. Saka kunyaya dzekuzvichenura ka imi musazoende kuzononongedza kuti iwewe. Iye ndiye ngaataure ega zvaakaitirwa nhau dzake kuti iwewe wakandidai ukandidai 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 ukandidai. Hazvirambiki izvozvo, dare rinotaura kuti kana wanongedzwa uya mudare. Pane nyaya mwanangu. Tete Kaubvi. Uyu mhosva namufi anayo. Pane nyaya yekuti aite mhosva namufi. Mukadzi ari kusimudza boko. Kurwadzirwa baba. Chimbonyararai kana mbuya. Saka munozwa sei chokwadi chamunozwa? Kuti bvuma bvuma usina chinhu. Hamuzi kuzobvumai ba avo vari kutaura. Muri pabodzi here? Pabodzi pe. Uyu murume wangu. Saka tati muri pabodzi here? Pabodzi pe. Pakaenda uyu achiona mufi. Dai ndakafamba rwendo ndiri kuti ipedzai nyaya dzenyu. Ambuya. Ambuya vabereki. Mbuya uyu ari kuziva zvakaita mwamuna wacho. Vabereki. Endani maudze Ende tangamire. muchandiripira kana ndisina benyu. Ehe, inini Eh, ndipani madura munondiripa. nguo. Iwewe ndokuziva zvakaita murume wako. Usada kutijairira baby. Eh? Iwe usada kutijairira baby. Vabereki. Chiita kuti dare iri ripereka. Ndikupe imwe chiremba panapa. Chiita kuti dare iri ripere ndikupe imwe chiremba panapa. Asi ndakuudza zvandiri kutaura ndizvizvi. Tochinzwa. Dai nanga abvunza kuti sei mufi ari kunditera, sei muri kuti nemhosva naye zvazviri nani. Asi nemukadzi wako muziva aiwa. Saka mwakadaidza vanhu kuno muchida Kutaura kuzwa kwangu chokwadi. mai. Asi muri kuramba Munoziva kuti muchivhara pamweni vanhu vanototemana. Munozviziva? Aiwa. Izvi ungowawata. Kutinyi? Ngekuhwadziwa. Kutinyi? Usandibvari mweya unoprofita ba. Usada kundijairira kai. Ndibvari mweya unoprofita. Kurwadziwa Saka chete. taunganirei pano kana Sekuru. Hamusiri mimi wandatanga kuitira dare. Ndizvozvo. Purazi kana une mhosva nongo kunongedza. Ndizvo izvozvo. Kwaiwe mauya muchindiudza here kuti ane mhosva ndeuyu ndeuyu panapa? Saka uda ndirambidza kuti ndinongedze munhu? Zvisizvo ba munhu ukonzi Aiwa uda ndirambidza here? Uri kuti iwe. Ambuya. Ambuya. Maivo. Uda ndirambidza ndinongedze murume wako? Pora. Dai manzwisisa. Materera vamwe varume vese varipo vasi kutaura. Ndimwe mandiudza here imimi kuti panapa mune nyaya yakati neyakati? Mandiudza? Mudanyepera ngwarira ngwarira. Inini vabereki. Nyangwe terera terera. Ibva ibva mwanangu. Nyangwe muzongware sei? Muende kupi nekupi asi imi mutazoiripa iyi. Isusu? Ehe. Oh. Dai ndinyape kunyora. Nyorera pasi. Ndisanyore kudini? Hatidi zvemabhaibhaiba. Iyo achazoiripa iyi. Inini ndoripa kumba kwedu ndototi unzai mombe. Kana murume uyu aine mhosva uyu. Ehe. Chinyorai pasi. Pane chokwadi. Iyo achairipa iyi. Iyo iyi. Iyo iyi. Iyo Dai manga mataura yamuripa Eh, eh, iyi iyi ndo yamucharipa iyi. Vatokuronya ndasvika mwana wangu anomwa. Muende wadza mambo nemhosva iripi. Yekuuraya ndiyekuona. Yekuuraya. Aa, mweya mufi uripo pane uyu haana kuuraya ndiye wazvinzwisisa ndozvinhu zvandandida kutaura asi chiende motaura kuti ane mhosva handichapedzisa Haana kuuraya ndiye bapedzisai. Ah, handisi kuda unoita nditume iwe ndiye kauri kuita ngone mhosva Tabvisa mari Iwe, tatiunzwa chokwadi. mari yei mari yei satani yako mari yei iwe undipa mari yako here pana vai Ha, Mbomirai. mbobudei budei muende chibudei muende Aiwa. ah simukai muende Baba. Ngatisimuke tinoda umwe tanzi twapiwa ibva mwana. iwe hauri kuchitungamirwa nemukadzi hauri kuchitungamirwa nemukadzi Chimbonyararai kani nyaya iyi imi maimi makadaidze vanhu panapa muchide kuzwe chokwadi chokwadi chino zingachitaurwe muri kuvhara futi chokwadi chacho Kuvhara ndine mushonga. Oh, iri bhegi rangu pana. Ndine mushonga here? Ndine mushonga here? usaite kunge wauya unongwarira inini bachiremba mberi kwangu Saka kuti wataura iwe usiri wemurume usiri wemurume Pamusoro. Nyaya iyi takati chiivenzanisa kwedu uko pamuponda handiti Gordon Chirara uyu panova pakasumuka mwana iyeyu wambuya vachienda kunobatsirwa panova ndo pakabva adhisapiya ka patakataura nyaya isusu ikai takawirirana Gordon Chirara tichinge tamutambidza bhegi handiti yakaitwa kuti saizvozvizvi kudai nyaya iyoyi Namai ava. akabva aizosumudzwa bhegi riya rikatorwa nemunhu asiri muridzi waro murikuzviona murikuzviona zva asi izvozvi nhasi ndo maitikire kuti yakudini yakuita futi uyu ari kusumuka achijambuka nyaya isiri yake Ah, ngatichiite so. Ambuya mambobvunza imuzuva kazi pakwana baba bamuripo here. Ndingabvunza mubvunzo iwoyo. Kuti baba pakwana munhu mamuripo here. Ngandisipo. Ko ndingambokumbira kuti mumbogare pasi pemota iyo zvakadii. Timupese dare. Ndokumbira kuti Ah, mbo ndiani wake Ani? iye ndiani wake But ari kubvunza naye ka. Nganyarara Ibvani wanje. zveshumba Igaranga yacho. ibvani shumba reka ndikudzeni pano tinoremekedza imimi noti mbwaya mazvibva kana takudza imimi inini ndiri pakati pekuda kuvabatsira handiti uyu akaunza nyaya yake kudari ndizvo kukonzekana pamutima ndizvo here Ini ndindakukumbira. si bvaakaunza nyaya yake kudare kukonzekana pamutima arikuda kuti nyaya yake ibude zvakaita sei Kanangane neni. zvakanaka handiti ko uyu uyu adzauya kutakwa kwachembani Ndosaka ndati ambosuduruke pichana. Ndakukumbirawo paruregerero pakutaura kwake kuti anyarare. aiwa Ndizvo ba. iye handiti iwe iwe dani utabvunza kuti tangwerani sekuru mhepo iri kunditera zvanga zviri nani pano timwe pamunganditi bechu eh bechu imbomirai zvakadaro Muna vana baba regai nditaurewo zvidiki diki handiti ka muna vana mai Kuipa. tiri kunzwanana handizvo ka tiri kukumbira kuti mhosva Idiyo, kupika nemboro kudai. murume Kana uyu muine ko, nharo. ndeyekuti akasekererwa nomufi handiti ka right mhosva yaakasekererwa nomufi inhau yokuti zvawatouya zvinhu zvangu zvadini zvanaka handiti ka chokwadi ngachibude pai pachena zvino pakubuda kwechokwadi pachena ka ndimi makuda kuviga chokwadi so pamusofanira kunge muchiviga chokwadi ndepekuti murume uyu ari kunzi haana kuponda handiti ka haana kuponda haana kuuraya saka isusu pachikuru tinoti kubvuma rutedzi kudini kudonha Nyaya yangu basi Saka kubvuma yane mhosva rutedzi naye kwatinoita- uyu ndeyekuti iye akaona munhu mutengo handiti ka uri kubvisise wakaona munhu mutengo asi iye uri udzabzinatsa kuti aa munhu ndakamuona munzira ndo pane mhosva yekuterana nemufiwe mwana Ah, Zvinoita kuti wainzwa here nyaya yako ndiri kuinzwa matsananguro emuri kuita. iyeyo uri kuti ndakaona munhu munzira Ndataura wani kuti pane highway, pane kanzira Terera kanodimburira. uzvibvisise iwe uri kuti wakaona munhu munzira asi iye ari chii? musango wazvibvisisa saka ipapo nkhondo haikuterere kuti uri kundinyepera iwewe saka ngozi yacho haiuyi here kwauri vanhu vakaita nyaya iyi 5 vashanu Asinganditeerawo ndisina mumuparadze. variko pakurasirirana hauna ngozi zvavari kurasirirana nyaya inofanira kufamba zvakadini zvakanaka nyaya inyaya Ende saka tichaziva kuti chiri kuviya chamuri kunyepwa Itoriwo mhepo yokuti musatowirirana nyaya isafambe zvakadini. Ende mufi asatondoonekwe pake chaipo paakadini paakakanganiswa. Saka vanhu vakaita nyaya idzi vangagadzirise nyaya kare. Saka paufaifi hwavo havasi kugara pasi vari kutoenda kun'anga dzekunovhara chii. Tangwa uyu ngangotaure kuti inde ndazvibva ndiri kukunyepera. Nekuti uyu ari kuti ndakamuona munzira. Uri kubva? Uyu akamu uyu angari pai. Saka pane nyaya ipapa pega ipapa. Ndo padiki diki apa. Nekuti dai mufi ari kuti wakandiuraya. Chazviri kushatira munoziva kuti chii? Chiri mweya uyu uri kuzondobata vana vevaridzi. Handiti ka? Saka dai waigona mweya uyu wamufiwa wambonobata kune vanhu ivo vakaita zvinhu zvipi izvozvo. Saka chinhu chamaifanira kukumbira imi sedare renyuka, mafamba munzvimbo dzakawanda mufi asinganyatsi kundojekesa zvinhu zvani zvake. Handiti ka? Zvichiita atojekesa asi pane kuvharwa kuripi? kuripo saka pakuvharwa ikoko nyaya haizonokwanisi kuzonoripika zvakadini zvakanaka zvinhu zvamaifanira kuita ndezvekuti mokumbirana nemufi uyu ka mokumbirana nemufi uyu pokumbirwa chisimbiso chokuti mufi uyu ngaaende door to door kune vanhu vapi mhm. ivavo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka ivavo vanhu ivavo vozouya voripo votaura nyaya dzavo kuti aiwa kuno kuti tisu takaita zvinhu zvipi izvi Enda zvitori time. Mpase mutombo. Mpase mutombo. Mpase mutombo. Ibva mwanangu. Tete kaubvi. Ndakuti ubatsirike. Handiti? Ndiye wauya uri kukonzeka. Ndizvo. Zvauri kukonzeka. Zvauri kukonzeka. Ndakaona. Sorry, sorry, haina basa. Eh, hauna kumuuraya. Handiti. Iye mhosva yaari kukupa yeye kuti wakandiona. Handiti. Zvaakamuona anga ari musango. Handiti. Saka pane nyaya pamuri kupesana pekuti iwewe uri kuti ndakazokuona munzira. Iwe hauna mhosva naye. Mhosva Handifanirwi kunyepa mudare. Kana ndiri mudare renyu handifanirwi kunyepa. Ndofanira kutaura chokwadi. Saka muri kupesana kane mufi. Uri kubva mwanangu. Saka iwepo zvamuri kupesana nemufi. Iwe waifanira kuti ungobatsirike. Hanti mhosva yekuti unodzoripa unge ngozi bai. Munotonzwisisana penepo handizvo? Hazvifanani nenyati dzinoripwa chii? Munhu akauraya. Handiti? Zvinhu zvidiki diki. Vanhu vakaita zvinhu izvi muri panapa kamutore vanhu munopetwa zvinhu zvidiki diki izvi. Iye vedani wangu angoti ah sorry. Wobvunza kuti ari kudei pasori yache ndizvo ka? Achisimuke arekerane ne aende kune wakamukanganisa. Nekuti uye akaurayiwa ndobva aturikwa pai mumuti wazvibva zvaakaurayiwa bva aturikwa mumuti. Saka uri kuona kuti iwe peza yako chete nyaya. yekuti inini tangwana kuti andiri kudzona kuti povhu yese kuti ah uyu munhu anga ari musango anga akunditendeka inini zvisizvo bandobvuma here ndakamubatsira ndakatomutaura kuti ndaona munhu uyu wonditendeka inini kuti ndine mhaka naye muruzwa chiremba pendiri kutaura kuti ndopendiri rwadziwa kuti mm. kubvuma rutedzi kudini kugwa kugwa eh, kugwa futi hauna kusenja munhu andika eh. ndo zvandiri kuona eh. asi munyaya yemunhu uyu pane vanhu vangani vashanu saka muvashanu ivavo iwe ukabvuma rutedzi une mhosva yako iwewe mm. yaunofanira kungodini yakunofanira kungodiwo yake mhosva uyu ndeyekuti iye ari kunyama kuti ndakamuona munzira mazvibva iye munhu angari pai musango ndibva saka iwewe nyaya iyoyo basi ndiye unofanira kukumbira wongobhadhara zvinhu zvako zvidiki diki su tiripo pakukumirira asi mimi mukabva mati mbululu dzoro kumira nangada kunge muchembudzi ndinodzimirira sei andizvikwanisi mwana ndongokusiya ndikamakadaro inyaya ng'onong'one wakauraya handitarikwe ika anoenda wakakune wakauraya iwewe akabuda mumba mako autoenda kuna nekuti tsambo yaungarekera kudaro chiremba ndinoda kumbobvunza eh. Mubvunzo wangu uri pekuti mufi akandinyepera akandisekerera ini sino zvona kuti andisekerera aba ndobvuma here? Ai. Amira nditaure ndingomirai maiyo ndiri kubvunza chiremba. Eman. Ah. Taura neni. Ndiri kuti chiremba mufi akataura kuti inini akandisekerera inini ndisina kuzviona kuti andisekerera aba ndingabvuma here mudare kuti shuwa akandisekerera? Ah, iwe haungazvidziva kuti akakusekerera sei. Mazviona. Nekuti hauna kuzviona. Asi zvaakuita mhuri yekwamachika iyi ifanira kuti itsvage chakauraya hama yavo kwete kuti wandiparidzire nenyika ino kuti ah, ndakaonerei munhu ndakasekererwa ndakazwa zvinondirwadza tateka ubve imimi chimbonyararani anotaura nini Handiti arikutaura neni iwepo ka awa havari kukuparidzira kuti wakauraya here? Awa utoparidzira kuti ndakasekererwa Ah, zvendisina kuwaudza. Iwepo vari kukuudza kuti wakauraya here munhu kana kuti wakuteerera uyu zve wakutaura handina kutaura kuti takambouya pamambo panapa muswere tasungwa nemapurisa. Nyamusi mauya padare pandiri ini inobvi madura nguva handiti ka? Ndizvozvo. Pamakauya pai hamuna kuonana neni. Ndizvozvo. Handiti mukuta kuamba kundiona ndizvo kana nkhani yebhegi yamukutaura ndikamboibva here ini? Handiidzivi handiti ini ndikutaura yangu pano nyamusi handiti ivepo hadzina mhosva iveve chibva kuti ye ehe sedzvo inini uri unditi ndine mhosva yakadai panoitwa senyi handiti kuti tione kuti iwewe yako nyaya yapera here kumba kwako. Ndosaka ndauya mudare ramambo kechipiri, ndatouyawo kechipiri kuti mambo hei honai takatorwa tikaendeswa ujeri ndikaparadza mare ndikadai ndikashaya rufaro zita rangu rikasheshwa nyika ino yese asi andina mhaka nemunhu sei awo ari kunditendeka ndonyaya ndaurira pamambo inini. Saka muri kuona tiri kuti nzverai kuona kuti ndimatini chaiye here mufi ndonyaya ndauya naye kuna mambo inini. Mufi ndiye ndakuudza kati mufi ndiye tangwe riripo ndakuudza futi kuti mhosva iri kutevera munhu pauri. Wakabata munhu ndiye mufi handisika ava mai akabata nemufi wacho handisika nemunhu akagarirwa nemufi vanhu iwawa vane zvekwawo munyatsonzwisa zvaita kuti nhasi mufi akasika unodini ndobata handitika saka pandiri kuda kuedza kutaura nemi ndipomira zveshamwari pandiri kuda kuedza kutaura nemi ndepekuti zvava kuzoita kuti nhasi mufi uyu andobata apa abate apa abate apa pane nyaya iri kuda kuti iende kunodii kunojeka handitika ehe ari kutsvaga mufi kuti ndeupi ane hana ingaparuke kuti ndikasike kudini kuzikanwa handitika saka yauya hana yakaparuka ndiyo hana yakagarira handitika izvezvi izvi paari ipapapa hatisi kuda kuti chichi paari ipapa tikatomukumbira kuti shamari iyi nyama yevaridzi handitika wakafanira kunobata kudzinza rani rako kana kuti dzinza revakakukanganisa haaregi kuenda anosvika asi ivo vakakanganisa vacho vari kuvhara nemishonga. Saka imimi munofanira kuita plani yekuti movhura sei wenyu imimi handindi makamuradzika here zvombonetsa kuvhura here nai baba hamusi hazvimbonetsa zvitori nguva nokuti vanhu ivava vanotouya futi vachitaura kuti ah sorry paya paya tisu takaita izvi vari vanhu vangani vashanu ndapedza nini. Ah, baba munofunda dare. Mati Munofunda dare. Zvakanaka tinotenda. Tinotenda. Saka ndiri kukumbirisa imimi chamungaite uyu asiri aripo asiripo asati asingabudi mudare handitika aripo nekuti nyaya iripo ndeyekuti ada kuchenurwa handitika kuti zita rake ridini richene pakuchena kwezita rake iye ngabvume rutedzi rwokuti ndakadini ndakangoona handitika so panyaya dzekubvuma rutedzi ndakaona imimi mochikumbirira kumufi mufi waitosumudza mufi mufi unofanira kubata ku the right person kwete kuramba achinobata vana vevanhu handitika nekuti hamusi kutamba hamusi kutamba nevanhu vakapusa ka makutamba nevanhu vakangwara imi nhasi munogona kuvadeedza kudarira changamire iro rino vakakurambirai futi vanotokurambira kuti hatizvidi nende hatizvizive asi vachiziva kuti ndowane nyaya dzipi idzodzo. Sabhuku wenyu ari kupi? Muri kuzvinzwa? Ehe, muna ishe tina ishe nhaika ishe handiti muri pano tiri kukumbira kuti nyaya yevanhu ava ka ienderwe pamusha wavo chaipo chaipo kunosimudza mhepo yechi yomufi kana maona chiremba anokwanisa kuita izvozvo musaramba muchinamana namana zvamukuita. Ndiri kukukumbirai vari two. Ndiri kukukumbirai. Vana vari two. Alright. Ndiri kukumbirai vari kuzvinzwa kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadini zvakanaka. Vabereki mune nzara nenyota here apa? Magutsikana magutsikana iri vana mbuya zvakanaka nai ini ndinoda kuti inini savanhu vauya mudare handitika tida kuti imimi mudare renyu rekutanga rechipiri rechitatu inini mapedzera ndoita dare nokuti ndikaona muchidaiso ndopedza dare nokusumudza mufi mufi haambonditoreri maminetsi ba iyeyi uyu haatori maminetsi bo. Kana zvonetsa ndokudaidzirai mambuya otaura nemi. Izvozvi kana zviri kunetsa nokuti pane zvinotondibata pandiripo panapa zvanetsa ndokudaidzirei mambuya iwo wokurukura hurukuro yavo yakanaka pamusoro pekupondwa kwevafi nokuti mafamba matare akawanda. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvozvo. Ah? Ine ndiri pandanoyemera basi ndati ine pano nkhani imweyi ukunda ndambomisa kuti andichiri kuona ndizvo uku kwakutaura kwekugoneka mazvibva ndaikutaura dzekuenda nandimana saa nkhani imwe yandaronga iyi imwe mukuitora ta Asi nyaya yatataura mukuitora sei? Pataura nyaya yakareba. Iyi ndikukumbira chete. Ah, nyaya yanga idarapa ndizvo asi taikuguma handiti wazvibva here zvandaronga ndati iwepo mhosva iri kukupata mwanangu imhosva ing'onong'ono haisi mhosva kuru handiti zvairi mhosva ng'onong'ono iri kukupata mhosva iyi iri kukupata ndeyekuti wenei udadza muona kwamuona anga iye anga ari mutengo so iyepo ari kubwerera kuti iwepo rudza ndinamizira kuti ndandiri munjira so wadamumura iye walipo Wakamuuraya hanzi walipo hanzi mimi chenyu kumunyepera kuti ndakamuona ari munzira. Dza iye ari kuti nandiri mutengo Iye ari kuti nandiri musango. So ndo mhosva yaari kukupasa iye handiti Chete. So iwepo wadamuuraya iwo walipo handiti bzawalipo wadamuuraya wakaita ntchito yawo wakamuikha kuwana mikha ndibzo ka siwe wadzaona munthu adititini adimangirirwa handiti so bzaona munthu adimangirirwa nkhondo yakukutera ndiye kuti iwepo ukudzanina misirambo bzimwe bzire thamwe nekuti iwe ndoda dzandiona ndiri pa pankhani ipi Musanonoke naye. Yene iri handiti zvaanenge ari pankhani ipi tiritori padhuze naye ndinaye izvezvi musanonoke ndiri kukandirai ndakutokukandirai musanonoke imimi mukudyira poison mukunyara saka muri kunyara nevanoda kukuurayai ndozvamuri kuita sorry kwenyu kudzimba ndokunoda kuti kusvikwe ndingava ndisiripo ini asi nyama yandakagarira inofanira kusvika papi ipapo toda kukuonesai takambotaura tese takamboonana tinozivana here asi nyaya yenyu yamuri kuti nhasi uno muchinetsana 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 muri kutorereka kun'anga dzimwe dzecho muchinoromba zvikwambo zvekundotsika zvekunovhara wafi wanganiko wafi wamuri kuuraya mudzimba idzi muchingotsika vanhu hawana kutanga kuuraya nyama iyi chete manzwa here vane vanhu vakawanda vavakauraya vachiita nzira dzipi idzozi iri gamba harisi kusikwa haritsikwi haritsikwi ndoda kuti arege kutsika asi ndoda kuti mukasike ndoda kuti mukasike sorry ndino pane zvakandibata izvezvi ndoda kuti mukasike kuropa wakariisa ku ndoda kuti mukasike vaita sevanhu vaye vanoti tinoda kuita zvokuti tipfume tiite mari manzwa here tiite mabhizinesi ani edu akataura nyaya yake kwakaiswa ropa vachabhadhara zvikuru tiri kunzwisisana majaira kuuraya vanhu mahonde handiti majaira kuuraya vanhu mahonde muchitengwa nevanhu vane mari iwe usina mari woita ropa wotora ropa romunhu wonotengesa kuti ndite mari chawawana chii hapana ngatimbonyamare nkhaniyo tinodzotaura dani anga wachipo ipo papo wasati wainda ndaida kuti muonesana nana machika. Kuti vana Machika ava ini pakutanga ndaitoti ndiri kuvabatsira. Nyarara shamwari. Nyarara. Nyaya yako ndinayo. Dare rako rese ndinaro parinotangira parodini? Asi chandiri kukumbira ndechokuti vana vakafirwa regai kurara nezamu mukanwa. Makafirwa imi. Haisi huku iyi kana mombe, munhu. Ropa rake naizvozvi izvi rine vanhu vangani? Vaviri vane mashopu ndo vakanogovana ropa ripi iroro. Hazvishamisi tinosvika kunana Sagambe uko. Kana mufa kutaura nyaya dzani, hakuna anoramba wakomana, hakuna anoramba. Kubvuma rutedzi chete ndo pari kuripa. Bvuma rutedzi, handiti ka? Wadonha, aiwa ndokumana ndadonha, ndo zvakaitika, ndo zviripo. Touchenesa maoko api? Aya, ochenurwa maoko ani ake. Ha. Sorry. Ndakueneka. Ini ndakutofamba. Ndakufamba. Eh, ndakufamba. Zvanzi mabvuma here kubva utedzi zvekutaura apo? Zvakanaka, ndakutofamba. Kubva utedzi hatizoziva shona ichiri kuti Kubvuma kuti ndakaona murume. Eh. Eh, chete. Kana pamberi pamambo Mutasa kana iko kune awa kuti wazouye kotema muti wakatodharekutwa nemupurisa wapiwa nhamba dzavo. Kana wakaona, Eh. wakaona. Eh. Asi pane mashoko anozouya atinozotaudzana asiripi asiriwo zvozoita sokunge une mhosva yakakura kura asi usina mhosva yakakura kura nenyaya yekuti mashoko tinozonapindirana asiripi tonotaudzana mashoko asiriwo. Nyaya basi ndeyekuti musango here kana kuti munzira ndopauri kunetsana basi apa. Unozviziva here? Inzwa tikati fambe munzira, tofamba munzira, tomboenda kusango uko, totsauka kubva munzira huru toenda musango, handiti? Muti wacho wakaramba kutemeka, muti wakaramba kudonha. Chitemwa muti wemuzhazhi wakamboramba kutemwa nedemo, wakaramba kudonha. Ndozvandiri kumubvunza kuti musango here kana kuti pai munjira. Ndopane nyaya yako basi ipapo. Ukangobvuma ipapo zvatopera. Hapana imwe nyaya ba mwana. Inzwa futi nyaya iyoyo yabuda apa, dzakangofanana nyaya dzabuda apa. Zvinhu zviri kuitika pachete kuramba hawo zvinhu, asi zviri pai zviri pachena. Maita basa sabhuku Dani wangu. dani ipapo Maita wangobvuma basa basi. Ndekwanisa mutungamiri. kuti ndikukumbirire sei. Tione kuti dzipere sei. Handiti iwe uda kuchena handiti? Unoda kuchena. Pawakasungirirwa ipapo. Uda kuchena ndikubatsire. Ndo panotorwa ivhu revakatambwa mutambo upi? Tizive Iwoyo. kuti tikubatsire sei ipapo. Ivhu remuzasi makatambwa mutambo yokuti uzosungwe ndoroda totorwa iroro. Tofamba nechi nekusvika pawakaradzikwa. Totuma. Handitika? Zvopere. Kana muchida kuzobatsirwa munozotaura. Pane kubvunza here? Tone kuenda zvangu. Tinotochiuya isusu manje kuchisida kutobatsirwa panyaya iyoyi kuti tiende mberi naro dare iroro. Tongoti basa iroro mubate murimi ndokuti zvichene. Mune kubvunza here? Mano. Mubvunzo wangu uri pekuti, mubvunzo wangu uri pekuti wana Machika amen handisati ndapedzawo. Nyarara izvo zvatopera. Mubvunzo wangu uri pekuti, mubvunzo wangu uri pekuti wana Machika instead yekuti watsvage zvakauraya hama yawoka wakutanga kunditendeka, ndopendiri kuti wana Machika ngawapazwisise. Watonzwisisa kudhara ipapo. Apo watonzwisisa. Tatongosara basi ndechekuti imi mungobvuma kune uyu chete kuti aiwa shuwa sorry mhosva ndinayo ndakakuona musango chete. Wazvibva here? Chete. Handimazvona. Avo zvavo zvatozwa zvatongosara kuti wasimudzirwe mufi waende mukostuma akabatirwa chete. Iwe wati matenda hatiye waunoziva Oitwa sei? Nditsvagirei zvakanaka kuti ine problem yekuti Zvaita. Kana wada kudzabatsirwa unozoona mapara. Ndakuenda. Aiwa pane pekuti ka munhu uri kutendeka mhosva.